na ndio aisi takasangana ava pakaiswa nyaya pekutanga wangosipo uke awamwe wazouya wafuta wauti ba ndiwa vaudia Phineas kudi mwana wa Phineas ndo huyu ndiye aninyenewe Mirira pano ndakakura kubocha mushure mekuti baba vangu vashaya then ndine hanzvadzi dzangu ndo dzakatanga kundichengeta kubva muchikoro kusvika ndizorora ndine vana 2 nemukadzi 1 nauya ndamirira panapa ndakudo zviro zvasvaka kwavangu zvakatengeswa lendi yababa angu yakatengeswa handichina baba pekuti ndivakire nemhuri yakatengeswa ndiani yakatengeswa nevana vangu vandiri vana yakatengeswa nevana vamukomo akatengesa wacho ndivanani wakatengesa ndiani Spencer nani yabavu wakatengesa wacho imudiani aya Sunday umwe ndiani futi Elizabeth Zvidzai umwe ndiani futi ndinomuti makatengeswa ndiani kurasa wazita yakanga almost a hectare petakatengeserwa ine hectare makatengeswa mari 1,400 Zvidzai ndakatanga napiwa almost a hectare, that's 1,000, that's 2,000 almost a hectare. Then ndobva ndazochinjirwa ndobva ndazopiwa almost half a hectare 1,200. Pandakatanga ndapiwa ndobva ndakanga ndati 2,000, it was for a hectare plus because yamanhu yacho ozonyatsozivapo. Then ndobva ndazobva paita mutauro obva andipa pavo paakanga azochinjiti 1,200. iwe katengeswa ndiani Austin Jersey Austin Jersey wakatengeswa almost
Right, so total mari ichi namba imali iwana wakati unomanzao so 4,700 ndizvo akatengesa kuti ndi aripi sumuka shama ndiwo akatengesa ndikabvunza ndikati lendi mazotanga kutengesa lendi sei iye akati lendi dzanzi nababa ishewe intuti 4 baba ari kumasaustralia cheke 4 ndakati saka kana ashewa into 4 saka mazotanga kutengesa lendi sei andi uyu ndiyo pakanduza kuti vakanzi nasabhuku lendi rikutora nawo nekanzuro sabhuku kati lendi beta igare yadi yabuda sematauro ake asi imwe lendi yona awa ndiwaziyo mwana wanguziyo mwananguziyo mututa mwana wanguziyo ndowandoziyo wakatenga lendi ndavapo newamwe waripo wakatowaka mastructures ndisipo iwo nasabhuku ndiwo wanoziyo tokasitangira sei kutengesa lendi nange nenyanga iishu kuti akatiita dare last time zvakatondibvundudzwa kuti wana wakuverengwa kune vamwe tosipo kana atowandisa vakatenga lendi isandau saka nyaya iyo yelendi ndiyo nyaya yatawiringana nhasi last time mama akati vanhu vadzorere mari dzavo nhasi ati ndawana basa rekushanda uko ndakabvokudai ndiri maina ndakutowana basa izvezvi saka zuro ndo pakapinda komiti tikuva kudare nhasi tiri kuvakurudzirwa ndikushanda tatounganidza all chiti nhasi tokwana kugara kuti tidzoke kumba because efriday togara tuyagomba ndo patakazosumuka manyaya murungu wacho anyinoka kuuya kuno kuti vanike tiri kudare nhasi inonguva tipamechangameri pamusoro penyaya iyi but nyakutanga kutengesa munda ndiye akamira right, so panonoisa wangoisa mastructures wangani ndanesa strat okay ndiani howe okay ndaisa defense okay yeni mali sa inoni kuti 1,000 mali iyo mokwanisa kuiwana we inini ndikutarisira kuti pandodzokera zanemani ndikutarisira kuti gaye oyaya yandichawana iyo ndikwanisa kugobvisa vana vangu asi baba uri kuaustralia vanga vati tikauya kudare ndizovape feedback kuti mari dzacho inomakuta tutotali lendi akatengesewa lezi then vachaona mudiwozvokera yeah because ka ndokuti inini chekutanga lendi kutengesewa kana lendi iri yako what you can only do is not to sell the land but unobhadharwa you are compensated for whatever developments that you made palendi iyo saka tikuti isusu kana iri lendi iripo hapana there's no structure or something unokwanisa kuti pane miti yako pane orchard pane macondos this ndo mari yaunoita sei yaunobvumidzwa law kuti ukombadzedzwe handiti not kutotengesa ivhu is state land you are not allowed to do that it's criminal saka I'm so surprised with what we have to do kuti patona sabhuku ari involved ndo masabhuku tiuza kuti sei akutonzi izvozvo izvi kune audit right now is SB yekutoti madhiri akaitwa nemasabhuku iwawo kuri kuenda mujeri
Yeah, iwo uri musungirwa kuda kutaura tindombozwa vanhu vari nyaya chibogara pasi Mazita yes pendakaona Spencer, ndakataura naSpencer akati ndine yesi pekugara tekupasa kupai. Ini ndaiziva ngova Phineas ngova. Ndakabvunza Phineas, Spencer zvanotaura kuti nenzvimbo iyi zvinhu zvakajeka here? Phineas akati zvakajeka. Ndakatora Spencer ndikaenda naye kuna Commission of Oath akanyora kuti akuti padent nemari dzakataura ini ndakapasa kudzibvisa akati hakupasi kudhivhelopa nzvimbo inoyi kusvika mabhadhira mari yese. Takaenda kuna Sabo kachitaura naSpencer ndakateerera hapana kumbonga pane dambudziko mataura aita saka ndakadaira kuti inzvimbo yaSpencer ndokubva ndakabhadhira zvese. Tapedza izvozvo ndakatanga kuzodhivhelopa nzvimbo yacho ndabhadhara. Ndakatanga kuzofenza ndikavaka toilet izvi ndari kufamba zvidhina zvekuti wakaenda. okay so nyaya yemubambura musakadzorera vanhu mari dzavo mukuenda kuchena unless nje mimi family yacho handiti ndimwaridzo yechi wethat land handiti including chi it's now necessary for you to sit down as family handiti mukasa kwasister sei mukumo handiti tadzora vanhu mari dzavo nekuti watenga supposed to be done. Then besides izvozvo ndezvokuti it's unfortunate kuti nyaya yacho maisungisa mwega from your family zvava kutosungisa umwe mumwe wenga kutosungisa umwe uzouya kutoda zvisina kudii uka handiti saka isepi becomes a family issue kuti makufanira sit down kuti as family muchiona kuti as family how are you going to accommodate this guy kuti awane zvaari kudawo his share of the estate yababa yes saka yangu iri ichokwadi kwetakaenda kwaSabo taitopa kwamarisisi taitobhadhira mari kwamarisisi ake sorry nepemiti pane pemiti ndiri kuuya development ine masiti yekanzura
because yana master ngaikuti mukati it means pane declaration yeestate handiti saka kana paine declaration yeestate it means kuti pane munhu wandasei anochuzwa to represent the family in the matters that concern the estate. Another executor, the estate. And in this case, executor of estate, Tsera Tuli. Tsera Unumza. So Tete is in charge of the estate. Kushikira estate yet as as of now, estate around now going. So there's no one who can dispose of anything that is registered as an asset under the estate yard. School. Nice one. Yes. I told you before. Haikoti munhu akatochuzwa tumirira mhuri executor weestate yaPhineas Gowa. Saka Phineas Gowa estate yake haisati yadi. Yes. Haisati yadistribute. And as such, zvauri kutoita kuita mhosva. You are committing a very serious crime. You go to 1, uri kusungwa nefamily. 2, uchasungwa nevanhu vanotorera mari dzavo. 3, uchasungwa nehurumende kutengesa state land. And already right now watone imwe mhosva yemisrepresentation of facts. Kuti wakaenda kune vanhu vachinyonyepera kuti ndiwe uri in charge of this land ichi. In actual fact, hausi. Dai ndandiri bamu kana mutora kahope madhako kamusatomborarira. Because nyaya makatesana yabambo, you can try to trivialize the whole thing in a way that you want, but I'm sorry my friend, you're in real trouble. Kadzisa chinji chisachadi vanokwanisa kuti unobatsirike kumbira mhuri yako, engage your family, sit down with your family, then the family can come up with a plan iri agreeable to everyone, so that mercy itese ipere. And kuti ndopfeka bhutsu hombe keti saka ndina nonditonga kana panondiita sei bambo naitomumira wapfeka bhutsu ngokuti ndokwanisa kutokodona maona dzauzisimura. Spencer Gowa. Pane ramakambofara last time akati pakudzosera mari wese akadya mari. Asi isusu ati iwewe chatoda kwauri imari yakakwana kuti wakadya nani asi kana zvazvosvika sekushanda wakadya nawo kuseri wachabuda tichawana. Asi isusu vanhu vese avo vanhu votaura nezvavavo, hapana zvidzai anongodhira naye, howe anodhira naye, hapana akadhira navanhu vanhu vese vaidhira nani. Saka zvokuti wakazomupa ani kuseri, that's your baby. Aiwa, izvi muchapedzerana kuseri. Imi mite zvatodii zvaida usoita zviro wafunga zviro wafunga izvi nezvemudondo izvi uri kuita mopesana nejeri kana muri kuramba kuita zvemuita zvesakagadzisa zvinhu. Ndikutoona gumbo rimwe ramukati nebhudi dziri panzi. Saka enzi family enzi ndimi baba wanyati baba chiita irongai meeting nation uyu nevamwe vacho motaura nezvinei mugadzise vanhu
nechi mari dzavo because of utsotsi wemubameni. Itai zvamunogara because pano already there are people wangautoisa wangawa nemastructures and things like that. Chionai kuti muchabatsirana navo sei because ecost which should be added on top of the mari iyoyo yaunanga waita sei yawakatomuna. This is the issue mumoyo sabhuku kuti chamudaidza kana munomuda meeting kwenyu totauya futi meeting kwenyu wondazwa kuti is also an accomplice to this mess. Pamwe pacho tazwa vanhu varuya mari kudzimba wauya nyama nemastaenda because ndipa chinotonoiswa kuti pana pakabvisa $150 ichizidi kuya kwatiri tonechikore cheschool fees chiro chinonzi name dropping is a crime in its own. Zviri nani kuenda kupa munhu mari kushandiswa kuti ndatumwa namambo ndisina kumutuma kupa munhu mari kana kupa magwere than kutorera munhu magwere uchinzi ndazina mambo nditorere magwere. Ukaenda kupa munhu magwere ndofarira sikaita kushandisa zita rako ndofarira sikaita asi ukaenda kutora munhu magwere kushandisa zita rangu you become enemy number 1. Saka chindai ndisati mabva panapa chive mutori padate meeting. I want to know ndani interest yakakura nenyaya iyi vanhu vada kuti vazive kuti vada kuita sei for their future. Should they continue with developing my areas or should they stop or should what kusiva saka zvitoita mangwana chaiko